Why you as my simple as you and Shabalisei. Carapita, Sono, Guerrera. And what? That's over the goal. Munamo Rabasha, Mugana. And the Moncomano when I poopy. Commander and when I putting on a boy and go see. We are going to go to Tangarani. Legera kutamanga. Anzi tetegera mzukuru kuna kumanya. Unza mshemushe. Wewe kazaliwa nyumbani nzaloje. Anzi ukatwala ino zotawala wachi. Nakufuna kuziwa basi titsobanopa mugwera abantu anango akala kuzalira. Anda ndango zati sisei mama weni mama jisara sei. Zindakeza kamuitira sebo. Imwe bazukuru ndakuchosera nzukwangu kamwe. Ima zukuru ndakubisira nzukwangu kamwe. Icho kwa diseburo. Zandalira pakuyamba na tsiku la mudadzabwera kutenga tukwambo tumwetu. Zandalira pakuyamba tudakumana na tukwambo tumudabezazo one. Anzi zandalira pakutanga na zikwambo zandika visa zakazona na kana kuti kwete. Zakaonana. Tudawalingana kuti bwino. Zakanangana mshemushe. Zakaenderana. Tukwambo zandalira tudafanana na pai wako wepo tukadafanana tukalibe. Zikwambo zandalira tukafanana bako zakafanana tazina. Zakafanana. Unatubeza kuna kwenu? Unaona mshemushe? Tuona lisho. Pandida vichosa ini pano. Pandida visa nini? Nilipe kukuza tingazo wakangwera. Pandida visa nakuza tingazo wakanouya. Avanduza sekona. Akaroba adabwera alibe. Akauya ndro tinavana pa. Mukali na 3 ano makanana kamwepo. Mute mune 3 years maramba ana kaem. Icho kwati sekona. Iwepo nikakhala inibana bandakuza pamwe pale kuti iwepo tukwambo tumudwire topai wako tukachitisa iwepo ulekere khala na ngazi. Indakuza tiyo tukwambo zvababako ndizvaitisa tiyo kuleka kugara nomukadzi. Patida tuchosa tukwambo tumwezvo. Patida zvisa tukwambo izvozvo. Ngazi adakwera alibe. Ngazi akauya ndahana. Akauya seko. Chabwino mzukuru. Zvakanaka mzukuru. Chali mbani. Chali ndiani? Dina seko. Mzukuru. Seko. Kutenga kwandachita zvikwambo kuna iwepo ukufatsa one. Ndisaonekana zvikwambo kwauliwo kufara kana kuti. Ndikufara ndakuti ndikuona mhuri yangu yese yakule dukiwa. Uchosa kwanda kuchita ufiti wepo udafatsa ulibe. Kubvisa onekana uloyi kwauliwo kufara kana kuti kwete. Ndikufara ndakuti mhuri yangu ngesikagare zvakanaka seko. Iwe mzukuru. Pakuchosa kwandachita ufiti wepo. Kubvisa onekana uloyi wewe. Ndakukakatiza one. Ndakumanikidza kana kuti kwete. Amunondimanikidza seko. Ana dzina rakuda pasimomba. Anazitira kuti pasimo ndiani? Ndini sekuru. Ndikupeza iwepo na umwe pano bali kamwe. Ndikutarisa ndikona iona uyu muno ukama kae. Mkomo wangu sekuru. Aseka sekuru. Tungazi tukachitika pana mbale wako ukatudziwa one. Izo zvanchitika pana hama yako kwachizere kana tukwete. Ine singachizere kuti nakuba ndiko deni rizalide ndisiona mari singazione kuti iye achichita riye. Ukatudziwa lini kuti mbale wako naufiti? Wasina zetu ngalawe no uroyi. Wasingaziye. Iwepo mzukuru. Inde tukwambo chosewa tudachosewa. Tukwambo viso takavisiwa. Kuna iwepo pasimo wewe. Iwepo ndikakhala ndikuyang'ana iwepo mzukuru. Indakachitasa iwepo mzukuru. Ndikupeza pakubadwa kodachitwa iwepo na pai wako na mama wako iwepo. Udabadwa udapatilira. Ndikuona pakuberekwa kwakaitwa iwewe na babako na mai wako kaberekwa kwabata. Ulipa kuna mweno? Uzinza mshemushe. So kubatira zvipo. Alright. Okay. Hangazeri chini. So panopa yang'ana chintu kuti ukalembo kupeza hapo chintu palibe. Kuti ugare wakabata chinhu uchiona chinhu chinobatika hapana. Chokwadi chose. Wakala na ng'ombe zikumara kufa. Wakala na ng'ombe zikupera kufa. Chokwadi sekuru. Mwezone. Ndizozera ntikwete. Chokwadi chose. Upite kuchito
palibe kupera masimana manai chitoro kana mali. Uchienda kubasa apana masondo matatu anogona kana manai yani singa basa barapera. Chikwadi chocho. Panzaliwa pano pana drintu kupeza lino pamwano iwe ndo watenga drintu tumwe. Wamwana kata ukabasa vanzi pana zimwe zvinhu asitikuzoona pano chinziwo ndo watora. Chikwadi chose iwe ndo kakhala ngokuyangana palibe chintu chonkhala watenga iwe. Nenda ndaunyasa kuonewa pani chone chinjo unenge watora. Ndilo seulu. Na mbodi kundothawira zvinsene zvisene. Wakhala kuti dzwalini leo ati tumwe dzwalini. Nada izo Anzanza ikona ngodaira zvese zvese zvimwe zvacho ramba kana siririzo. Ayo ndizve ndikuvizirani noti ndeo zviitiwa. Iwe nzukuru. Iwe nzukuru. Pana turo Zimbabwean kazhinji kuna iwepo. Pane hope dzinomboya kazhinji kuna iwewe. Nkope zimwezi ndakakhala ndoziyang'ana ine pano. Fesi idzodzo ndikugara ndidziona inini. Ndikuyang'ana ngati pai wako ankhala kubwera kuturo kwako iwepo. Ndikuona baba wakachiya kuhope dzako iwewe. Akakhala kubwera ankhala chita ngati akumva tsitsi. Kana chiya kuhope dzako atenge munhu ane tsitsi. Achiliwa kuti mwana wangu yang'ana tsopanopa ng'ombe ulibe nkhuku ulibe mwana wangu kugonera. Achiti uona mwanangu momba huna huka huna kutambura. Ndimwe ndone. Ndizovere kana kuti kwete. Toni ndakambozvirotama kule pinda. Ndambozvirota? Ndambozvirota? Chikwadi. Pai wako iwe pagezera kuima pasagolo pako iwe kuti zvintu zvikatame mbubwino. Baba wako wakeza kumira pamberi pako kuti zvinhu kufambira zvakanaka. So zvimpepo zvokuitwa zvikhali mumwoyo zvokachitisa kuti iwepo urekere kuphatira chintu chimbophatirira. So zvimhepo zvomusha zvingitsa kuti iwe ubate zvinhu zvisingabatirire. Saka ndozvikunda sei siku izvozvo. Pamabwera dzukuru. Pamauya dzukuru. Mwachita bwino. Maita zvakanaka. Ini pano muntu ukakhala kubwera kuti ndikuthandize ndifana ndimakuthandiza. Iwe munhu kana wauya kuti ndikubatsire pano pasekuru kuti ndikubatsire nokubatsira. Tatenda sekuru. Iwepo chale. Iwe chale. Sekuru. Mbaziwa kuti mwana wako ana chizimu. Rozere kuti mwana wako chale kuti ano mudzimu. Mbazalini. Unozviziva auzive? Iwe. Pride man. Pride ndiani? Ndurayo pride. Iwe pride ndanzi ndiani? Ndini. Tanguranyi pano kurewa kuti proud mbano uyambo kala kumbeto kumbetunangu kumbwejano. Andai kuti ndakati pride ndiani ogara wati zii kufunga chiko. Ndaifunga mukuza sekuru uyo mdaranga. Yopo nzukuru unatwa kwata mambo kukumba mambo tunechizimu yopo. Iwe mzukuru asatambofamba ero chinzwa kuti unonzimu wewe. Ini makawanda matafamba ndichiudze kuti une mzimu uripo asi kuvhariwa nezvikwamburo zviripo zvinoda kuda kubvisiwa kabvisiwa kuti ese mzimu wakwanisa kuonekwa. Ndofuna tule pai wako akumva wamba kuti iwepo bora kwatama utaziva kuti nechizimu chavanhu ndofuna tambe weka. Ndauti iwe utaure wega kuti pakafamba wazoona chidzimu chani. Mzimu wandakaudzwa kuti mzimu uri pakuntu wasekuru wako. Wazvinza nzukuru? Wazvinza nzukuru? Ndikuzvinza sekuru. Iwepo tanguranyi ulibe kuza pai wako iwepo. Kwatama pamwe pale tanguranyi ulibe kuzambo pai wako kuti ndinokwenda kukwatama ndikuza kuti nechizimu. Andai wewe na sekuru pakafamba usingaudzi baba wako kunzi ndine chidzimu chiri pandiri. Ndaiziva kuti iwe utangana kuti zvinhu zvamaina zvatanga kubvisiwa ndabva waudza mushi. Ndozvanga uchifunga iwewe? Sopanopa ndikupedza pakuda kukonzera mankhwala iwepo zvidakwatama kuti bwino. Ndikuona iwe pakagadzira mishonga zvakafamba mushe.
panda kukonzera mankhwala ya mng'ono wako zvidakwana mbombo bwino basi pana wagadzira mushonga mudiki wako zvakafamba mushimushe chete ichokwati ndikupeza tsopanopa akukhala lini pamoyo akukhala kumwoyo kwa ngazi ndikuona apa hasi kugara pamusha wagara kumusha kwamukadzi ipapo ndikwatori zviso zvimwezvo ndizvozvo ndizvo chaizvo mukadzi mwe dzina lake Nkeresiya mukadzi yeye zita rake ndiKeresiya ichokwadi ichocho pamwe padzukuru apa zukuru imwepo mudabwera kale ndakuthandizani kukuzani kuti pitani mukatenge bzinthu mubwerese mudabweresa ndidabzichosa imazukuru ndakakuzai kale ndaitira zvinhu ndizvibvise makauya nazvo ndakazvibvisa tsopanopa mabwera ini pano kuti ndikukonzereni mankhwala zvikhale zvakumaramara apa mauya kuti ndikugadzire mishonga kwasekuru kuti mugadzirirwe zvigare zvapera muna zvinango zvakureva one mune zvimwe zvokutaura here kuna sekuru kana kuti hamuna hayi nini hapaiti kutaura asekuru ezvinokadiitire zvakandifambira saka ngoda zvipereka sandaikuzvikera futi pamudazozvo ufuna zvikhale zvakumaramara unoda kuti zvigare zvapera zvingare kubwerera kamwe rege kudzokera futi hautambudzika vana nazvo kudzichosa kwanda zvichisa nakumbasira mankhwala ekusamba kuti zvikhale zvimaramara mwedu perete zvidakhala zvimaramara masi panda futi zvimwe zvinhu palibe champata kamwe mweyo hanzi hapana chaanobata futi uyu uchita mata aita uchita mata zukuru zvipanda futi zvinhu futi zvikazopererati zvakakhala zvivara zvakira zvapera zvimachitika nzukuru mukukhala zvinoitika muzukuru pakugara ndakuti nditambudza vana sei soponomba mukhala bwinobwino zvakhala zvomaramara apa iwo apa zvinhu zvinogara zvakanaka zvinogara zvapera zvamagadzirwa nasekuru atatenda sei asina kuya akanga ine dambudziko rechizvi dambudziko ranga inaro ndokuti anga asingakwanisi kugara nomukadzi nepamhasa pakalibe kana pabonde panga pasina ndikutaura paikuona saka zvava zvaita ndikubata ezvimwe zvaiwa atosiya nomukadzi wake ndokwatakatomisiya saka imbaba muri kunzwawo sei ndimi baba vemhuri inini zvangu zvakandifambira shuwa baba right timbodzokera mashure ezvishoma chii chakaitika paipai kuti muzotanga kuya kuno kwasekuru chamunoro nemhuri yenyu kushupika kwangu kwakuita vana vangu nezvinhu zvanga ndinazvo azvo ndisaka ndakazoti inini vana akati ngatifambei ndokufamba vana ndovakati imi ndimakati ngatifambei kwati vana ndovakati baba ngatifambei mwana ndiye akati baba mukuonawo zvikuitika panapo ita tifambe ndibva takazofamba kusvika kuti kuna asekuru ndibva tazouyawo pano paasekuru ndibva taonana naasekuru asekuru shuwa taaona asekuru akanzi muzukuru ndinokubatsira kwanichakuita zvinhu zvako zvaunazvo zvacho tichazvibvisa ndikazvibvisa uchaona mhuri yako ichaita se ichagara zvakanaka zvekuti vana vangu vese anga singakwanisi kugara nomukadzi saka ezvinezvi ndikutofarawo kuti mudoro wangu akadzoka pamba uyu mwana wangu akutove kugarawo nemudzimai saka ndo zvakandifadzawo ini zvaiyo mukurukoto asekurandira basa nini wakandishandirawo pasina kuti anzi ndipewo mari aiwa wakandishandirawo zvakanakawo chaizvo tiraona nhasi muroro abuda toda tidzokere kumashure bichana zvii zvamakanga manotora baba zvakazoita kuti mhuri yenyu ikanganisike zvandakanotora zvishiri zvechii zvikuda kuti nditsigiro pamba pangu kuti ndione kuti pakamira sei kuti ndigarewo zvakanaka but ndakaona kuti muchiiwe dambudziko maida kuti muchiiwe pamba kuti ndigarewo zvakanaka pamba pangu mhuri yangu kati nani ndakazozviona kuti ndakanga zvichasvika pakudaro saka ndakazozviona kuti zvinhu zvandikanganisa baba kwamunotorawo havakudze here kuti zvinozita sei nekuti munomuka tiri mudare masekuru chamunorwa nditi even kana muchipiwa mishonga hanomuva zvayakaita
nekuwanda kwayakaita munobvunza kuti uyu ndikazonoshandisa kokuswera mangwana kogore rinouya komakore mashana ari kuteera zvinozofamba sei handiti imi maenda tsaurai chinoitika manje ndichokuda kuti unoenda unotora mushonga but iye haakutaurire chokwadi kuti mushonga unoita so saka unozotozviona wakupi wawega manje kuti ndo zvaita sezvopanduka zvinhu zviye ndopazvinosvika pokuita se pokudara kunyangadza mhuri yako yese kuti uzomudzokera uchamuwana saka imakatombodzokera kwani ndakatombodzoka kuti komwe ndione kuti kushamari kozvinhu zviye zvakandiita so kufamba taisaona zvezvaita kuti ndimuwana hachamuwana ipapo zvanga zvakuita sei pamakazoda tika tichidzokera zvanga zvakutodzudza manje mhuri yangu kuti ide kugara zvakanaka pamba saka apa ndakaona kuti ndopakazoti vana vangu ngatifambire ndokufamba kwatakazoita kuti tisvika kwasikuru saka sikuru ngatibatsira saka ndoshoko rangu yambonzaona baba muri kufara mudzimai akadzoka alright apa ndiani akatanga mumwe ndimakafona makaita sei mabva kuno kuna sekuru ndinakafona tichitaura nawo kaukumba ndodzoka kumba isi program kataini handa munhu arourawo kwasa kuzodzoka uyakuya kumba kanzi achitozwa wemuya kumutaura chimutaura nabereki ndazonotaura nabereki kanzi kuti asivakamborambisa ika isi imimi kamusadzokera naye charakunda wazodzoka kumba handiti tichidzokera futi mumashirire mbichana zvii zvakanga zvaitika mukati meupenyu hwenyu zvakazoita kuti imimi muzoti munin'ina wenyu uyo asina kuuya nazi angatimbofambai tiende kwasekuru chamunorwa kudoti totinobatsirwa pane zvandaiona zvaingondivhiringidza mukati mekugara ndaita pamba ndaiona kuti hope dzezandisike ndosangana nadzo dzasimeso kutsana nazi ndakazotanga kufamba kumaprofita ndikofamba ndichitegani zvamba ndazosvika kusvika nabereki abereki no kune mwakandanzwa chiko kuti kune sekuru kushanda kupiwa dotito but manje senzvimbo yasandasvika imimi oneni tukanoti kwasata sikuti mari ndinaiti kwasati fambe tesviwe tisvike nzvimbo iyoyo tukanzi aiwa ndakuna kuipa ndisvike ikoko havana kutipikisawo zvishova ndozvitenda sitereki izvozvo zvotaza tasvika panapo kabasirwa svika nhasi unoutazuva kutozoziva zvitera sekuti zvinhu zvese zvakaita se zvamukatibatsira zvaita kwamaifamba kumuwo muchibatsirwa nekumaprofita kuti vaiti dambudziko renyu riri kukonzerwa nani vainzi torai baba venyu vamatonga kukuzi dambudziko riripo ndiri kasvika baba chavauza aikuti no dzingova mishonga ndikatoya ndikambobata-bata saka ndichazivi mishonga chaiva wandishandisa ndikabata-bata ndikatora mishonga kwachoita sei zvikanzi aiwa imimi kwamuchikwasa vanengokwasa kuti anogona kuzvigadzira tsvagai moye muchitora tunoenda dice program saka ndaifamba achitsvaga zangarari ndasifanana sekuriva dzamai mazosvika panapa patakauya pai pasekuru vaiti ina ndakuzoya zvangu pechipiri vaiti hanzi zvidhoma izvi kana kuti zvitokoro chizi zvanga zvakafanana baba wenyu ndimakazviona ndakazviona zvakafanana zvishuwa havangafana zvingizonakuti zvanga zvizingani zvazvitu saka nai baba maizvichengeta sei zvidhoma izvi zvidhoma zvegara zviri mumba handi pazvakazoshanduka ndepapi imi handimi kuti makanotora iri midzi kai pazvakazoshandika makona kuti izvi zvinhu zvikazvi pamakada kuzonozidzosera makona munhu asizipo mugodoboro ndati handiti pamakaenda kumagodobori makapiwa uri mushonga anenge iri munhu mukai pazvakazoshanduka makona kuti izvi zvinhu zvikazvi hazvisisiri mushonga wandakapiwa ndipapi indi zvanga zvakuita sei nango zvino zvangoshanduka chete zvakungoita matengera ndaona kuti shonga wacho mudzi vakandipa uye saka ndidzoka kuendobva namushaya zvaitofema saka zvaidyi nditozvipa ufu saka asi zvaitaura nemi pamaizoziva kuti zvauda kupiwa ufu ndachingozvipawo ndasingataura rekatimboza kune munin'ina imi munin'ina makatombofambawo here mukaziva kuti chii chiri kunetsa mukati memhuri
Nini kufamba nganga ndina suti mwana ndakafamba. Akanduza kuti baba niki. Ndamuzunira panapa ndikudzesa chi nekuna ngoma wei. Saka tatifambe tese. Saka tasifamba tese maprofita malikala mulizo acho. Tikauza zvose tikasasarira pasina ngoma. Tikaudza toita sei ngoma. Akasina kuti chimu chakataura kuti chagai mwana kwanisa kuti akazvibvise zvibvise. Saka imakatozvoona. Ndakazviona pazvakabatira ndakazviona. Zvavafana nemukomwe. Exactly. Adidi. Tinoti ndareke tidzoke kuna sekuru. Sekuru, vazukuru venyu ava vari kupupura kuti zvishuwa makabata basa. Chabwino ini pane ndizvo ndichiita ine tumwezvo. Anzi aiwa zvakanaka izvo zvinhu zvandinoita. Vantu vakakhala bwera kufuna thandizo vana ndipane ndibathandizo vantu. Munhu hanzi kana auya kuda kubatsirwa nasekuru ini ndinomubatsira. Bwera nautenda muthandiza basi. Akauya nourwere ndinomubatsira. Bwera kuzifuna kudziwa basi ndimbamurakidza basi kuti ndipano ndimbazvichita. Kana ungouya chete kuda kungoziva nomuratidza kuti ndinozviita. So tsopanopa nkhani ya vazukuru vanhu kufuna kupira naye patsogolo pamwana. So nyaya yavazukuru aka ndakenda naye pamberi. Pana nkhani yachizimu chimwenje ndikufuna kuti umwe ule adetembezere dzina lapaiwachi tofuna kuti chizimu chiri pano umwe chibule chiriwe cheka. Vanzi nasekuru ndoda kuti uyu muzukuru uyu adetembere nezita rasekuru wake chizimu chiri cha baba wake kuti mzimu uri paari ubude. Wamva nzukuru? Wanza mzukuru? Ndikufuna kuti chizimu china umwe chibule wamba. Ndoda kuti chizimu china uyu chibude. Wamva kulokolo? Wanza mchemuchi? Mangirire nsambo manje. Ruboshe sekuru? Kale kumanzere. Mpasendo. Imbera manje yo kujideketezera zina lako wako kuna mwana wako. Anzi imbera manje kujideketezera zina la baba wako kwa mwana wako. Baba chulili. Itaye kuti mzimu ubude kana muri mimi. Usvike pauri. Ndageza maoko pangu zvamwe nini zvakabuda. Zvangandaita. Zvangandasereketa baba achiuliri. Itaye kuti mwana uyu mzimu wacho ubude kana muri mimi kudai muuye baba tuone. Ika nyumba ndo. Anzi vakanaka rikendimbe. Kufuna chizimu chimwecho tikakhala chilipo tofuna chibude wanga. Mzimu kana chilibuda tichibude wanze wakhala palibe. Kana pasina hapana. Wakhala ulipo tofuna tu ubule. Kana ulipo da kuti ubude. Ukafuna tu ukhale ulipo mzimu tinkonza mankhwala chizimu chikhale chichipata chito kuna bwino. Kana mzimu ulipo tinogara takugadzira mushonga wonyasa kubata mbasa mushe. Wamba? Wanza. Ika nyumba mwana. Ufuna kuitewe. Daini mwana ini. Wende uno ndaile wana wende uno. Daini mwana ini. Wende uno ndaile wana wende uno. Daini mwana mwana. Wende uno ndaile wana wende uno. Daini mwana ini. Wende uno ndaile wana wende uno. Daini mwana zigana. Wende uno ndaile wana wende uno. Daini mwana ini. Wende uno ndaile wana wende uno. Daini mwana mwana. Wende uno ndaile wana wende uno. Daini mwana ini. Wende uno ndaile wana wende uno. Daini mwana ini. Wende uno ndaile wana wende uno. Daini mwana mwana. Wende uno ndaile wana wende uno. Daini mwana. Wende uno ndaile wana wende uno. Daini mwana mwana. Wende uno ndaile wana wende uno.
ndaireva naye wende uno. Wende uno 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 ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana sigana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana sigana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana sigana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana sigana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana sigana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana sigana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana sigana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana sigana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana kumana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana sigana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana sigana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana kumana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana sigana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana kumana. Wende uno ndaireva naye wende uno. Ndaine mwana ine. Wende uno ndaireva naye wende uno. Lwepo. Iwewe. Ndiwa nayo kufunuziwa kuti mbano mwechi. Yotaura naye kuti uzoti ndiani uyu. Ali pane mwana. Ndokuzira manja. Embera manja. Ndoza kuti ndimani mauya. Ndimi baba ere. Kana kuti ndiani. Muza lwedzina lachi ndo vanhu. Azimuze kuti ataura zita lake kuti ndiwe yani. Mutaura zita lenyu kuti ndimani. Tizive. Ini ni Churiri. Mwaza Churiri? Naziya ndi baba amwe. Saka pese pase kuti mimi wachulira baba. Mpese machu hata machu wadirei. Yanga singa wande. Zviri zvanga unazvozvi. Ndo zvakachindivhara kuti bude pachena. Apa ndauya. Ndadi kuthandizeni. Zvese zvikanesa pamuyi ndikuudzeni. Sekuru. Kusimba sekuru. Ndo vanhu ndibwino. Machita basa sekuru. Maita zvakanaka sekuru. Tangu ranyu kuregerera mbumba zokubonera. Andei kuregerera mhuri dzichitambura. Chizimu chikakhala chizimu chakwino. Mudzimu wakagara kuti mudzimu wakanaka. Mufunika ndokagara mumuyi mukufuna kubwera zvinhu zvakuipa. Mufuna kuyimisa zvinhu zvimwezvi. Unofana kuti kana mudzimu wakanaka zvinhu zvakaipa zvichiuya unofana kumisa zvinhu zvakadaro.
na mbodi kuti mumuyi muna chizimu chilibe kubula chizimu chimfunekana kukumbaimisa bzinthu twakipa tukafuna kubwera aikona ngoti musha muno mzimu kana amafuna kuti zinthu zakaipa zichwe kuchimisa tsopanopa ndakuchemera tubwere apa ndakushedza kuti uye ufuna kuti mbumba zako zimwezi uzithandize bwinobwino mbumba zikhalembe bwinobwino nambuti mbumba zikhala mbumba zakubonera ndakuti ama dzako dzese zinyasogala mshemushe kwete kuti zikhala dzingotambula nambodi kumbachita njiru aikona kuita zvinhu zokunyangaliwa una azukulu kudimba kuzvinza nshemeshe zvandikutaura Lukunzwa. Ekando waudza. Vana muna. Chare. Baba. Rakatsvaga. Ndo rakachindivhara kuti bude pachena. Andikubatsirei. Ndo zvindivhara. Hapana kuipa. Zviso zvakanaka tibatsirei. Tsopanopa ndofuna tulee wadzukuru wako iwepo ukufuna nguwa ziponi ufuna wasanga ukona zvanzi ndikuda kuti iwewe utaure kuti kuno vazukuru vako ukuda machira yapi nechuma chipi kara yacho andike chuma chitsvuku nachisvipa na usanga uchena nguo funa yangu ninge iyi neyo yangu iyi funa yangu nguo na ichena na inangu neuvara ninge apa iwepo nzukuru chale iwe mzukuru chale mfungana muntu akakhala muntu wachikulire wakagara uri munhu wechikuru amfurikana na nzeru andikana pfungwa amfukana adachenjera amukada akachenjera umba kunokweno ukunza mushemushe tsopanopa iwepo so pali zvinozvi iwewe tangweranyi iwepo wathawira kuti umwe mpai wako panango chizimu chakuipa chikubwera munhu ndaye iwe wangokasira kudaira kuti ndi baba wako pamwe chizimu chakaipa chikuiwa musha mako tangweranyi ulibe kuleva naye bzinthu bzizinji kuti iwepo udziwe kuti ndimweto takuleva ndimwetone ndaye usina kubvunza iwe kuti zvakutaura kuti ndizvo here kana kuti kwete chizimu chikakhala chabwera muyi chimaleva nacho kuti iwepo ndiwe wani chizimu kana chaya musha chotaurwa nacho kuti iwewe ndiwe yani wana wako mbane na wani vana vako ndiani nani ana mtima mbane na wani ano moyo ari kufema wewe ndiani nani vapenyu adafereseri mbane na wani wana wako vakafa ndovapi novapi vana vako ukumba kwemweno ukunza mushemushe adzukuru odasiya mbane na wani vazukuru vaukasiya iwewe uri mupenyu ndovapi udabalirwa kuboni wakaberekerwa kupi ukumva ukunza ndozvibachitiwa kuti udzive chizimu chimwechi chizimuone panamwe mungatenga chikwambo kubwera nacho muyi mukatothawira wamva ukangodaira uchazosveka kutora zvikwambo kuya nazvo musha anangu ambaemberera chikwambo kuti ati chiti muyi machita chizimu achiemberera chikwambo wamva vamwe anoemberera zvikwambo achiti chizimu chauya mumusha ukuzvinzwa here ndikuzvinza sekuru apa zvakandaitira kudaro sekuru sina kubvisa zvakawanda ngokuti semimi mashedza mudzimu wauya kuuya kwawaita nachizokumbira kwamuri sekuru kuti nini kana tinge taita kumusha toshedza mhuri yangu yese ningina wangu navamwe vasara kumusha kutese takaungana wouya mudzimu wacho ndoita sei ndotaura nawo tonyatsokuona kuti chokwadi here sotsokanokaleva nawo upite ukauza nzako kuti udaliwa idvi na idvi na idvi na idvi ukakhala chizimu cha muyi mwako iwepo ukhale wamveratu zakhala chizimu chakuipa ukhale wamveratu zvanzi apa chitaura nawo mudzimu uwu washedzwa nasekuru kuti unzwe kuti mudzimu zvipi nezvipi kuti mukwanise kutaudzana nevamwe vasara kumashure baba ndati ndimachiuriri mauya saka ndoda kuziva kuti rimere zveshuwa masvika
Zita luchuri unziwa? Noliziwa yeye ndi baba. Baba kutsina chikulu ya kupasa nani? Sio achulili. Ngapaswa na babao. Babao. Mwaziwa maswali. Baba wana waziwa. Adobeka mwana anaitwa William. William yakabereka. William adosiana wake? Dosiana arupe. Kumusha. Mukaenda kumusha. Mukaungana mese mudezani. Chokutanga kutukuzeni venze. Ndikune nguo. Apa ndipase kukuzani zipe nguo. Nguo. Ngombe. Ndiro. Na usanga wandakuzani. Zilizo kuzani taungana babodzi. Mundichemera nimbwera. Wamba kuna kuti zvauzeva wepa. Wanzire zvakanaka ere zvaudziwa apa. Akureva tini pano ndinati ndalimba kuti bwino. Anzi inini handisatanyasa kusimba mushe. Kuti pano ndilimbe kuti bwino. Kuti inini nyasa kusimba mushe. Chakuyamba bweresano sanga. Chokutanga uisaine chuma. Bweresano nguo. Wene jira. Na ngombe. Nomukombe. Na paratu. Nepureti. Makabweresa zvimwezvo. Makawisa izvozvo. Nekharambo na mhamvu pang'ono. Ndinogara ndine simba. Sini nkhali na zvakuvharambo pang'ono. Pamwe pano akurati pamwe pano ndilibe zvakuvhara. Zvimwezvo zvanobveresiwa nawe zvangani pano. Anzi apa ndinenge ndane simba ndonenge ndazvifukidza unotabva ndikavhariwa nazvo zvandikafukidza izvasi zvangu. Ndozvikura chisimu imwe. Ndozvikutora mudzimu uwu. Tsopanopa kuna bzinango dzakufuna kula kuna mzimu one. Apa zvinozi kune zvimwe zvakuda kutora kumudzimu kana kuti kwete. Panitendera taura ini. Panitendera taura siku. Komuningina wenye hamuna chekutaura. Nichakutaura ni hapana. Sote takumba. Taungana na mama sabu. Okay. Iwe bongazi ukazviziva kuti mwamuna wako ane chizimu one. Iwe mukadzi ngwachiziva here kuti murume wako ane chizimu kana kuti kwete. Wazviziva rimwe? Wasingazvizive ka? Sotso panopa wazviziva one. Apa udziziva here kana kuti kwete? Apa ndakuzviziva nuri ndazviona. Wazvipedza pano kwenu? Wazviona mushe ka? Ndizvimba chitiwa chizimu chabwino. Ndozvo zvinoitiwa pamudzimu wakasimba. Mzimu wa bwino umbachemerewa wantu ensene adakara. Mbumba ensene adakara. Mudzimu wakanaka unoshedza vanhu vese vakagara vakawanda. Nambori kuti muntu anzariwa kuti pano ndachemerwa chizimu ari muntu mbozi. Kutonzi ndakashedzera mudzimu ndiri ndega. Palibe chizimu chimwechi. Hapana mudzimu wakadaro. Chizimu chimbachemeredwa mbumba ensene ikupedza kwenu. Ichidziwa kuti mweti mbamuziva one. Mudzimu unoshedzwa vanhu vese vakawanda nouwandu hwavo semhuri. Woziva kuti munhu tinomuziva here kana kuti haazi. Wanza mushe. Iwepo pauda kukhala pamwe pako na mwamuna wakoyo. Chani chikachitika pamwe? Iwewe paukagara nomurume wako uyu, chii chaimboitika pamusha? Pamusha pacho tasinganzirani kupopotana, kurovana, ndo zvinhu zvakazondipa kuti ndopoti pamusha. Ndimwe zvakachitika? Ndizvo zvanga zvichiitika? Ndikupedza kundokhala una kabhegi kupita kumwoyo, ubwerera kupita kumwoyo, ubwerera kupita kumwoyo. Ndikuona unongogara kabhegi akangotsiga bhegi, ukaenda kumba wadzoka, ukaenda kumba wadzoka, ukangotsiga bhegi nguva nenguva. Ndizvo sekuru zvamukutaura. Sotso panopa lero ndiye lero zvokukata zvokumaramara palibe kana. So pari zvinozvi so, nhasi ndi nhasi, zvokugara zvapera, kusvika zvapera kuna sekuru. Ndani mukhala mupite mukakhala kuno pamwe. Ndokugadzirai mushonga, mubva maenda namunogadzira kumba kuno kwa sekuru. Mubva mapedzera dambudziko renyu. Mungaita basa sekuru. Inde kundikupedza mwamuna kumenya kakumenya, si nampoti kufuna kwachi. Tukambo zvimwezvo zvakamumenya ndima kutafuna kuti amba kumenya iwepo upite kumwe. Ndikuzviona iyo murume akuru ari kurova saka musiri kuda kwake. Zvikwambo zvaimusumudza moyo kuti zvingomusumudza moyo kuti akwanise kugara chikurova. Sotso panopa ini pano ndafuna chizimu chibwerere.
apa pari ndaura kuti mudzimu uchienda ndikukonzereni mankhwala ndikugadzirire mushonga khale tikumalamana zvogara zvapera tenga mphumo umwike mphumo katatu utenge nguo na ndodo nosanga tenga mphumo President. Kundogwera basi dzikuru kubwera kudali vati inde timu ndachita bwino azikungoya zenyazurumbo taiwa tungenda kuti asikuru makaita basa nebvika chasu mulibe nekana kachasu hamuna tizokuigira sekuru bwera manja basi ngoya mangoli nemaoko enyu chete kuziva shabwino zikuru aiwa zvakanaka zukuru machita bwino kubwerera kuti ndibana ndikutendezeni maita zvakanaka kuya kuna sekuru kuti mubatsirwe panopa ndinokonzerani mankhwala zinsene zvikuyamba kupatama bwino apa ndikugadzirai mushonga zvese zvakutanga kufamba zvakanaka mazinzwa sose panopa mumpita mukakhala panja pomwe pale ndikukonza mankhwala ndikupasirani apa chienda zvenyu panze munogara panze sekuru vagadzire mushonga nokonzerani panopa nokugadzira izvezvi sekuru vasati vasumuka vazukuru venyu havasi kubvunza ndichane zviri vani pavakamboenda vakanopiwa mishonga yavo ndo yakazopanduka kuita zvichii vari kuti hatina kubvunza kuti mishonga iyi zvinozofamba sei apa sekuru chamunorai muri kuti ndokugadzirai mishonga havasi kubvunza futi kuti zvinozoita sei pambira pamwe muri kuvarombesa futi tikati tovabvunzira isusu vongo vanhu vekurombeswa chete nasikuru rekani ndovathandiza dzukuru ine kureva adzukuru kureva mulibe kureva vazukuru taura hamuna kutaura nkhani yakakhala yamara mwamva dzukuru kana nyaya yapera andita zukuru palibe chinthu chatingazvenge pamwepo hapana chatingatenderera kodi zvakhala zvilibe kuchosewa tikazvenga zvengamba pamwepo nezinei kubviswa taigara chitendera vashoma sotso panopa palibe chinthu chatingazvenge pamwepo ava chi chatingatenderera ima nzukuru nzalewa ima nikana nimaliza iwepo nzukuru iwe mzukuru zvikwambo zvimwe zvidhoma zvimwe ndikupedza kudasirwa na sekuru wako iwepo zvidhoma izvi ndikuona iwewe ukasirwa na sekuru wako so chichiri chimwechi so chishiri ichi udapita kachitenga iwepo uchifuna kumenya munthu akada tsiku zimwezi akafuna kunomorale na ngazi wako iwepo chishiri chandiri kuona inini wachitora ida kuti urovese munhu aidanana nomukadzi wako iwewe so ndikupedza kumenyawa damenyawa inde so pandikuona hakuru hakalohwadi pamwepo ulibe kuchita zvakuipa nzukuru wamva so apa unaita zvakaipa mzukuru wanzo si ukafuna kuratidza munthu akakutengera ngazi iwepo waida ngoratidza munhu aikutorera mukadzi wako si ndimo akakuvava mwoyo wako waikudzimba uchirwadziwa nazvo munthu mwende munthu adachita zvakuipa si akakutengera ngazi iwepo munhu iyeyo ndiye akaita zvakaipa nokuti munhu aikutorera mudzimai wako iwewe nambodi kuleva kuti ni pano ndidapasira mankhwala ndikudziwa lini iwepo ukadziwa ukakhala kufuna kuti ufiti umalemale munthu umaleva bzinthu chadidi wamva iwe ukadati uroyo unyase kupera ndizi unofana kutora chokwadi chako iwewe zviri kumoyo munthu ankhala achita zvinthu zvakuzvenga ankhala kufuna ufiti kwa munhu achita zvinhu zvekutenderera uroyo anohuda tangu lanyu kuleva kuti iwepo chichiri chimwecho udapita kupasirwa mankhwala kudziwa lini iwepo ukadziwa ndaiwe kuti sekuti chishiri mushonga wakapiwa hausi kuziva iwe uchiziva kuti mushonga wechishiri
pindurai tinzwe baba chani. Hanzi nasekuru makatora muchiziva imi ndakubvunza pekutanga mukati aiwa ini ndakasingazivi kuti zvinozoshanduka. Sekuru vari kuti makatonotora muchitoziva nekuti mane munhu aidaya nemukadzi wenyu maida kumurova hongu kana kwete. Chete izvi zvanisingakwanisike kuti ndingataure izvozvo. Handi mazvona. Imi ndimunonyebera ng'anga kuno kumuchitinyeberawo nesi kuti ndakangonopiwa mushonga ndakandisingazivi imi muchazozenyu. Maita basa asekuru. Ndazvona ndiri kuti munhu haangangopiwa mushonga orega kubvunza kuti zvino inozoita sei imi nyaya ishandi. Ine ndimo wao ndakakura kazi. Moyo unodzimba nokuti unenge watora mukadzi. Chakona dzokunosika. Ndakanaka zokusunguka zvenyu.